Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka zvekare nawo maconfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndakauyawo muno muSouth Africa 2 years after ndabva kusvika muno munyika yevatorwa, ndipo pandakabva ndachizotanga kudanana nemaSouth Africans. Ndainge ndichingodyiwa nemaSouth African. Ndakaita gore rose ndichishanda, ndainge ndichitoshandawo basa rakanaka because Mwari vainge vakandiropafadza. Ndikabva ndachizotanga kushanda pane kamwe guest house, ndikatoitwa manager because mamwe maSouth Africans awo ndakasvika vachishanda guest house ipapo vainge vasingagoni chirungu kana kunyora, saka murungu aigara achingopinda busy nekuda kwekuti vainge vasina chavainge vachigona kuita. Murungu paakaona kuti ndainge ndakachangamuka ndichiziva zvandinoita, ndipo paakabva achizondiita manager wepakambani pake. Ndainge ndava kutowanawo kamari karibo. Ndakatanga kudanana nemaSouth African akawanda because palodge pandainge ndichishanda painge pari padhuze nepastudent accommodation, saka ndaitoziva kuti kungobuda chete ndinotowana musikana wekungopa mari ndotorara naye zvezuva iroro. Asi pakazoti papera gore ndikaona kuti ndainge ndisina kana cent, ndisina kana mari yandainge ndakakwanisa kuisawo parutivi, yeti vamwe vanhu vainge vachishanda zvimabasa zvokuti vainge vasingatombowani mari yakafanana nemari yandainge ndichiwana, vainge vakatosevha mari yakawanda because ndainge ndagara ndiine dzimwe shamwari dzainge dziri muJoni. Saka ndakabva ndachizorekedza zvekudanana nemastudent, ndikabva ndati asi ndoita sei sezvo ndiriwo munhu wenyama. Ndikabva ndati pano zvandava kutoita ndezvekuti ndava kutongoita zvekukecha because kwainge kuine lodge yacho iyoyo kustreet rekuseri kwainge kuine vasikana avo vainge vachiita zvekutengesa miviri yavo, saka ndainge ndava kutongodhila navo. Ndainge ndiine mabhebhe angu 3 avo aipota achiuya, then ndobva ndachizotenga bonde kubva kwavari. Dzimwe nguva ndaitoita nechikwereti, then kana mwedzi wapera ndozovapa mari dzavo dzandinenge ndichivakwereta. Nerimwe zuva mukoma ndakabuda, it was somewhere kuma past 8. Vasikana avo vandaiwanzokudhila navo vose ndakavafonera vakati vainge vasipo pabasa, saka ndakati ndoenda ndonosarudza hangu umwe. Musi wacho iwoyo ndainge ndakazviudza kuti ndainge ndichida kusarudza ari wekuBotswana because vasikana vaiita zvekutengesa miviri yavo painge paine maNigerian, vekuGhana, vekuBotswana, vekumusha, vazhinji vainge vari vemuno muSouth Africa. Saka ndakabva ndati sezvo ndisati ndakamborara nemukadzi wekuBotswana ndava kuenda kunokecha ari wekuBotswana. Ndakati ndichifamba mukomanashi ndakaita sekunge munhu ainge abatwa nechadzimira, zvakatondinetsa but ndakaramba ndichingofamba. Then ndakazoti ndasvika mustreet umo mainge muine vasikana vanoita zvekutengesa miviri yavo, ndokubva ndachizotora munhu 1. By then ndainge ndatokanganwa kuti ndainge ndichida kuBotswana. Ndakangosanganawo neumwe uyo ainge achitotaura nechishona but ainge achiita sekunge ari kutaura pafoni, but chakandinetsa ndechekuti foni yacho ainge akabata ndainge ndisingaione, but ndaingoona kuti munhu uyu ari kuratidza kuti ari kutaura pafoni akabata something, but foni yacho ndainge ndisingaioni kuvheneka murima. Ndakabva ndachizotaura naye ndikamubvunza kuti ainge achiita zvekutengesa muviri here. Akati yes of course ndinoita zvekutengesa muviri. Ndikati too bad, zvanhasi handisi kuda
mwana wekumusha akati hausi kuda munhu wekuzimbabwe ko indava iwewe uri wekuzimbabwe. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida wekubotswana because ndainge ndisati ndakamborara nemukadzi wekubotswana. Akaseka zvake. After about a minute ndichiri kufamba ndopandakabva ndachizosangana nomumwe musikana zvekare ainge akatopfeka zvainge zviri very attractive. Akatosimudzira sketi yake ndokubva ndatoona everything. Akanditi how are you, ndokutotanga kutotaurirana paya. Saka akaita sekunge ainge ari munhu wekubotswana. Ndokubva tatotaurirana paya. Ndikamubvunza price yake kuti ainge achazondichaja mari. Akandiudza kuti ainge achazondichaja mari. Ndikati yakanaka. Then ndokubva achizoti ainge asingadi kuti tinge tichienda kuroom kwangu, ainge achida kuti tinge tichienda kumba kwake, nekuda kwekuti ndainge ndaona kuti body yake yainge yandifadza. Ndikati uyu handingambomuguti nerimwe chete, ndinofanira kuti ndinge ndichizotova naye for the rest of the night. Plus price yake ndakaona kuti yainge yakanaka kwazvo because akandiudza kuti musi iwoyo kwainge kuri blind, vainge vasiri kunyatsokuwana macustomers akawanda. Ndikabva ndati kwaari saka otondichipisira, then tobva tangorara tose usiku hwose. Akati it is fine. Ndokubva tachizoenda kurumu kwake. Takati taenda kurumu kwake mukoma, ndakasika bonde naye usiku hwose. Aiwa, tikafadzana nyama dzedu. Ndakazoti ava makuseni pandakamuka, it was kuma 3 am pandakamuka. Chakandinetsa mukoma ndechekuti ndainge ndichipindwa nechando ndichiita kudedera. Mabhora ainge akatooma nekuda kwekupindwa nechando. Ndikati kochiko chiri kumboitika. Pandakamuka mukoma ndopandakaona kuti ndainge ndakarara pamusoro peRiversend. Ndainge ndakatorara pamusoro peRiversend pane pamwe pamba painge pachiri kutovakwa. Imba iyoyo mukoma yainge isati yatombosvika pawindow level. Ndainge ndakarara pamusoro pemajecha ndisina kana chandainge ndakapfeka. Then sikarudzi yangu ndakaona kuti yainge yakatobairirwa mujecha imomo, yakaoma nechando. Pandakazoti ndichitarisa ndikaona kuti hembe dzangu dzainge dzakaturikwa mumuti. Ndakaedza kuti ndige ndichifamba mukoma, but chando chainge chakandibata ipapo chainge chisingaiti. Ndakazonhonga chimwewo chijira chainge chakazara nesimendi. Kwava kubva ndachizochifuka ndikatora nemaplastiki ndikawaridza pamusoro ndokuzorara. Asi hope dzakaramba kubata because chando chandainge ndichinzwa mukomanashe chainge chisingaiti. Panguva iyoyo ndainge ndakaita kuoma nechando. Vakomana vainge vachivakapo pamba ipapo vakazosvika samwe kuma 8. Vakangondiwana ndakarara ndisingagoni kana kumuka nekuda kwekuti ndainge ndakabatwa nechando. Vainge vari vekumusha zvekare. Vakandibvunza kuti kochi chainge chaitika. Ndikavaudza zvose zvainge zvakaitika the previous night, kuti ndakabva kubasa then ndikabva ndachizouya kuzokechawo mahure ndikazotorana nomumwe mukadzi uyo wandaifungidzira kuti ndiwe kubotswana. Ndokubva ndachizomuka ndiripo pamba ipapo. Varume ivavo vakati kainge kasiri kekutanga kuti vange vachiwana paine munhu pabasa pavo uyo anenge akechawo hure then obva achizongosiyiwa akaradzikwa pamusoro pemajecha akashama. Vakandiudza kuti mustreet imomo mainge muine umwe mukadzi wekuZimbabwe ainge akabayiwa nebanga mushure mekunge akechwa neumwe murume uyo asina kuzivikanwa kuti ainge ari ani. Ainge achitawo zvekutengesa muviri wake mukadzi iyeye. Vakandiudza kuti ndainge ndisiri wekutanga zvainge zvakamboitika before, uye zvekare kana muridzi wemba hanzi akatombounza n'anga pamba ipapo pakatomborovererwa uko, vachifungidzira kuti zvimwe kuda zvichabatsira because vainge vasinganzwisisi kuti kusei chipoko chacho chichizounza vanhu pamba ipapo chosiya chavadhampa vanhu pamba ipapo.
vakazondivesera moto wekuti ndinge ndichikwanisa kudziya. Mushure mekunge ndadziyirwa, umwe ainge akwira mumuti akatora hembe dzangu, then ndokubva ndachizopfeka hembe. Pandakaona kuti ndainge ndava bho, ndikadzokera hangu kubasa. Musi iwoyo ndakangoswera ndakarara. Chiitiko ichocho chakaitika mukoma. Handifi ndakachikanganwa kuti ndakakecha chipoko, but pandakakecha chipoko ichi mukoma, handina zvinhu zvekuti ndingati pane zvakaitika zvandingati zvakandiratidza kuti munhu wandiri kutaura naye chipoko, but I don't remember ndichizotanga kusika bonde nemukadzi iye. That one I do not remember at all, which means kuti zvechokwadi chainge chiri chipoko. Asi ndakatomuka makuseni acho, ndakamuka ndainge ndisina kupfeka uye zvekare ndakarara pamusoro pemajecha. I will never forget it. Pandakazoenda kumusha mukoma, ndakazotangawo kufamba, ndikabetserwa ndikanzi sezvo ndainge ndakakecha chipoko ndikarara nechipoko, ndinofanira kuti ndinge ndichizogezesewa. Ndikabva ndachizogezeswa nemishonga kuri kuchenurwa. Ndo zvakaitikawo izvi mukoma. Handifi ndakazvikanganwa, handina zvekare kuzopama kuzviita izvi zvekukechana nemahure. When you post my story, muzondiudzawo, ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi vakakecha mukadzi uyo wavaifungidzira kuti anongoitawo zvekutengesa muviri wake, but havana kunge vakaziva kuti chitori chipoko. Anzi pane mumwe mukadzi muZimbabwe uyo akabayiwa nebanga ndokubva achizofa, ainge achiitawo zvekutengesa muviri wake. Saka anzi anomuka chipoko, then kana akasangana newe okuudza kuti ande kumba kwangu onosiya akakubayirira pamajecha. Yo, zvakaoma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma nyaya iyi yakaitika about 10 years ago, but handisi kunzwisisa kuti sei ndiri kuramba ndichingosangana nemabad luck. Apa ndakatendeuka on top of that kunamata, ndinonamata zvekare. Saka zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai, ndainge ndichiri kuzimu ndisati ndauya kuno kwandiri kumhiri kwemakungwa. Apa handina kana chandiinacho nebasa randinoshanda mukoma nashi. Ndinoshanda basa rine mari. Apa ndiri kunoku kuUK. Ndine hama dzakawanda idzo dzandakaunza munomu muUK. Vakaita madevelopments kumusha, asi kana ndiri seni handina kana chandiinacho. Ndiri munhu wekuti kana ndikabata mari ndinongotanga kungorwara, kunyangwe ndiine medical aid, but panongokwanisa kungoitika an error ndobva ndatonzi medical aid yati haikwanise kuti inge ichikava macost, therefore I have to cover my own costs. Saka ndoupenyu hwandinorarama ihwohwo. Ndikangoita mari mubank inosvika kana 1000 pounds, ndinotosangana nemamwe mabad luck ekuti you won't even understand. Saka mukufamba ndine vanhuwo vamwe avo ndakambopindawo mumatare avo, but vose vanhu ivavo vari kungondiudza kuti zvandakaita almost 10 years ago, even though murume uyo wandakapisa nemafuta akazofa mushure mekunge tarambana, but zvinonzi hanzi zvitori neconnection nekumupisa kwandakaita nemafuta. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndainge ndichishanda as a teacher kumaruzeva. Murume wangu ainge achigara muHarare, saka ndaiwanzokutiwo pandinenge ndiine zvemari ndombodzoka kumba ndichiona vana. Iyewo dzimwe nguva aikwanisa kuuya, then obva achizodzoka zvake kuHarare. Handina kunge ndakaziva kuti ainge ava kuita zvekundihurira, kuzosvika nerimwe zuva ndichizoudzwa neumwewo uyo ainge achigara pamba patainge tichigara, akandiudza kuti munombozviziva here kuti pano patori nevamwe amai avo vava kutogara pano, vanozongodzokera zvavo kumba kwavo kana imimi mava kuuya.
kumba zvakandirwadza, ndikabva ndachizobvunza murume akaramba. Ndakabva ndachizomusetera trap. Nerimwe zuva mukoma ndakamuudza kuti ndainge ndichida kuenda kumba kunoona amai vangu, but ndainge ndichimunyepera. Ndakazoti wava usiku ndikabva ndachizobuda mumba maamai avo vainge vakandiudza zvose zvainge zvichiitika kana ndisipo. Pandakabuda ndichinonoka door akatya kuvhura, then ndokubva ndachizopaza door. Mukadzi iyeye akabva achizotiza, ndikazosara nemurume takanetsana tikarovana, then ndokubva ndachizoita sekunge ndava bho. Saka takatorara tose, then ndakazoti ndakagara mukoma iye akarara. Ndainge ndava kunzwa kumuvenga. Ndakati ndakamutarisa ndikati asi munhu uyu handingambomuregereri just like that. Ndopandakabva ndachizotora 2 liters yemafuta yainge iri muhafu, ndikabva ndachizotanga kukwatisa mafuta iwawo. Ndakagara zvangu ndisingamboiti kana noizi naye. Iye akatombomuka akanditarisa akaona ndakangozvigarira, haana kutomboziva kuti ndainge ndiini zvandainge ndichimurongera. Pandakaona kuti mafuta angu ainge abhoila, ndipo pandakatora poto ndokubva ndatongomumutsa. Ndakangomumutsa nekutomudira mafuta aya. Akachema mukomanashi, ndikabva ndatiza ndikambotsvakwa nemapurisa for a long time. Saka ndakazotaura neimwe brother yangu uyo ainge ari mupurisa kuBulawayo, akazopindirawo munyaya yacho. Ndakangosungwa zviya zvefake, ndokubva ndatoburitswa. A week later ndikabva ndachizotanga kuronga dzekubuda muZimbabwe, ndikabva ndachizouya kunoku kuUK. Saka pandakauya kunoku ndainge ndatokanganwa nezvazvo ini mukomanashi. Then ndokubva ndachizotanga kuona kuti ndine mabad lucks awo andiri kusangana nawo. Chakaita kuti ndinge ndichitanga kuona kuti zvinhu zviri kuitika hazvisi normal zvachose. Pane pandakambosevha mari ndichiti ndiri kuda kuzotanga kuvaka kumusha. Mari iyoyo to this very day I don't even know kuti ndakaitei nayo mari iyoyo, because ndakati ndasevha mari yangu kunze kwekuti ndinge ndichingotumidzira mari kumusha, ndinge ndichitanga kuita madevelopments kumusha. Ndainge ndichingoti ndichazozviita next week, ndichazozviita next week, kusvika ndichizowirwa nedambudziko. Amai vangu vakati vafa, iniwo ndikatanga kurwara. Medical aid ndopa yakatanga kundiitira mashura, ikati iyo yainge isingakwanise kukavha macost apa amai vainge vashaika. Ndakatumidzira mari because kumusha kwainge kusina munhu aikwanisa kuti ange achikavha macost for the funeral. Apa ndainge ndiine vanin'ina vangu vaviri vandainge ndakabva mukuunza kunoku kumhiri kwemakungwa. Saka ndainge ndakabhadhara maagents zvekare maflight tickets, ndainge ndisina mari. Ndakabva ndachizopindira kamari kaya kandainge ndakasevha, kandainge ndakatarisira kuti ndokamari kandiri kufanira kuti ndinge ndichizoshandisa pakuvaka kwandainge ndichida kuita kumusha. Mari iyoyo yakapera, ndikasara ndisina kana senti mukoma muakaunti. Saka ndakatanga kuona kuti zvinhu zviri kuitika it is not normal at all. Ndakabva ndachizotanga kufamba. Ndichifamba ndakabva ndaudzwa kuti ndine mweya usina kunaka uri kunditeverera, uri mweya wemunhu wandakauraya. Ndikati handina munhu wandakambouraya ini, because pakuuraya munhu sezvandakaudzwa nevamwe madzibaba vakati ivo kuuraya munhu hakusi kunzi watouraya munhu akatofa ipapo, unokwanisa kuita zvinozokonzeresa kufa kwemunhu sezvakaitika ipapo kuti akanditadzira. Ndikabva ndachizobhoilisa mafuta, ndikabva ndachizomupisa nemafuta, zvikazokonzeresa zvimwe zvirwere mumuviri make. Saka iye kuzofa kwaakazoita akafa achitoziva kutoti matambudziko ake ose akatanga apo pandakamudira mafuta ndikatiza. Saka mhepo yemufi ndo iri kunditambudza kunyange ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Vanhu vazhinji vanofungidzira kuti kana kuri kunzi ukauya kunoku kumhiri kwemakungwa it means kuti maproblems ako anobva aita disappear, uye zvekare hauzombofi wakateverwa nemweya
imwe isingadi chakanaka, but mukoma kunyange ukauya kunoku still kana paine zvinenge zvichida kugadziriswa unofanira kutoti unge uchitozvigadzirisa. Dambudziko riripo mukomana Ashe nderekudai, kuuya kwandakaita kunoku ndakauya kuno mukoma as an asylum seeker, saka handikwanisi kuti ndinge ndichidzokera kuZim. Apa kuZimbabwe kuno umwe murume uyo ari kuti kwandiri ndinokwanisa kukubatsira, but unofanira kuti unge uchiuya kunoku so that ndinge ndichizoona kuti ndingakubatsira sei, nekuti hanzi mweya uyu utori mweya wengozi ende zviri kufanira kuti zvinge zvichigadziriswa in time. Saka mukoma handizivi kuti ndoita sei. Ndiri kutya kuti nemutemo wekunoku uyo unoti once wabuda munyika ukadzokera kuZimbabwe, apa iwewe status yako ichiti wakatiza kuZimbabwe nekuda kwekuti wainge uchitya kuurawa. Saka kana ukangodzokera kuZimbabwe chete zvinenge zvichireva izvo kuti hakusisina any threat on your life, which means kuti your status will be revoked. Ndo nyaya iri pano mukoma, handizivi kuti ndoita sei. Ng'anga yacho enge yakamboti chitsvaka mari then ndikauya ikoko ndinokwanisa kukubatsira, but ainge achiti anoda kundibatsira ndiri kuZimbabwe, but dambudziko mukoma nderekuti mari yacho yava kutoramba kutobatana zvachose. Iko zvinozvi ndava kutozviona kuti ndiri kushandira ngozi, handina kana chandinokwanisa kuita muupenyu. Saka ndiri kudawo rubetsero kubva kune vedare renyu. Kana muine n'anga dzamunoziva dzinowanikwa muUK dzinokwanisa kundibatsira without the need yekuenda kumusha, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi vari kushandira ngozi, hanzi handina kana chandiinacho kunyange vari kugara kumhiri kwemakungwa, but hanzi handina kana anything. Hanzi upenyu hwandinorarama ndinoita sekunge munhu achangobvawo mukusvika muUK. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi vakapisa murume wavo 10 years ago nemafuta, vakazobetserwa nehanzvadzi yavo ainge ari mupurisa, vakatiza munyika ndokubva vachizoenda kumhiri kwemakungwa, but hanzi vari kutevererwa nemhepo yemufi iyo inovapa bad luck in everything that she is doing. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sokudai. Hanzi mukomana Ashe makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu chandiunza pano mukoma. Ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika mainge muri mugore ra2007. Makati muri mugore ra2007 zvinhu zvangu zvainge zvava kusafamba zvakanaka. Ndainge ndagara ndiri makanika, saka kuti ndinge ndichinzi ndaita mari, mushonga wandainge ndakapiwa iwo waishanda sezvizvi. Ndaifanira kungogara ndakaunganirwa nehama ndiko kuti ndikwanise kuwana macustomers. Kuungana kunenge kwakaita hama dzangu zvinoreva kuti motikariwo dzevanhu dzinenge dzakazara pagaraji, because pamba pandainge ndichigara ndainge ndakapiwa space yekuti ndige ndichikwanisa kugadzira motikari dzevanhu. Saka hama dzangu dzaiti kana dzikabva pamba zviya ndaitanga kutambudzika zvekuti taishaya kana zvokudya mumba. Mudzimai akazosvika pakundibvunza kuti kochii chinomboitika, chii chinokonzeresa kuti tinge tichimbotambura kudai. Ndikabva ndachizomuudza kuti chainge chichikonzeresa kuti titambure zvakadaro yainge iri nhau yekuti ndainge ndiine mushonga uyo wandainge ndakapiwa. Ndakaenda kumhondoro ndikanobetserwa nevamwe gogo avo vainge vachiita zvekun'anga, but vainge vari munhu weukama. Saka gogo ivavo mukoma vakabva vachizondipa mushonga, vakanditi unogara uine kamudzi aka wakakaisa muinjini yemotikari. Saka ndainge ndiine imwe motikari iyo yandainge ndakatenga ndikaistripa, asi yainge isina kutombofa. Saka ndakabva ndachizoisa kamudzi ikako muinjini. Saka motikari
dzimwe dzaingozouya pamba pangu dzinenge dziri motikari idzo dzinenge dzatofira padhuze nepagaraji pangu, then munhu obva atoudzwa kutoti pane umwe makanika anogara pambapo anokwanisa kukubatsira. Ndo mashandiro awo ainge achiita mushonga wacho iwoyo. Kana kuti dzimwe nguva ndichingofamba motikari yemunhu yaikwanisa kana kutongofa, then ndobva ndatotaura naye ndobva ndatomuudza kuti I am a mechanic. Saka mushonga wacho iwo wainge uchindibatsira kuti munhu asaramba kuti ndige ndichigadzira motikari yake, ende motikari yake inenge isina kumbofa zvekudaro zvekuti ingatonzi inenge ichida makanika. Saka ndaibva ndachizotowa motikari, then ndobva ndachizouya nayo kugaraji, ndobva ndachizoigadzira ndotoita mari. Ndo kuita mari kwandainge ndichiita ikoko, asi ndaingoita mari chete kana kuri kunzi ndinenge ndakaunganirwa nehama dzangu. Saka pekutanga ndainge ndisina kuudzwa iko idzodzo dzekuti kuungana kunenge kwakaita hama pamba pangu ndokuita mari kwandinenge ndichiita. Asi vakazondiudza mushure mekunge ndadzokera zvekare kumatare ndikavabvunza kuti ndainge ndava kusanzwisisa kuti chii chainge chichiitika, because ipapo tainge tava kutofa nenzara. Vakabva vanditi izvezvi uchidzokera kuHarare uri kufanira kuti unge uchitora vanhu 3 kana kuti 4 pahama dzako odzokera nadzo kuHarare. Ipapo ndainge ndisisina kana motikari, zvinhu zvakasunga, ende ndainge ndisingadi kushandisa motikari iyo ndainge ndakaisa mushonga muinjini ndichitya kuti zvimwe kuda ndaikwanisa kuzokanganisa mhiko. Saka ndakabva ndachizotora hanzvadzi zvekare nemabrothers angu tikadzokera tose kuHarare. Ndakangoita sekunge ndainge ndichinetsana nemukadzi, ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira pakunotaurirana nemukadzi wangu. Saka takazoti tasvika muHarare mukoma tichingonosvika pamba, then ndipo ndakabva ndachizototanga kutofonerwa nevanhu vakasiyana siyana, vamwe vachindifonera vachindiudza kuti motikari dzavo dzainge dzastaka, vainge vachida kuti ndinge ndichiuya kuzotowa motikari. Takazotorara pamba tatova nemotikari dzainge dzichidarika 10 idzo dzainge dzichida kugadzirwa. Mukadzi wangu ndakazomuudza kuti ndainge ndakaromba mushure mekunge aonawo kuti ndo zvinoitika, kana kuri kunzi pamba panenge pasina vanhu zviya taitanga kutambudzika, asi kana kuri kunzi pamba panenge paine vehukama tainge tichidya tichiguta tichiita mari yakawandisa. Ndamuudza pakabva pachizoitika incident yekuti painge pava kudiwa ropa, akandibvunza kuti saka toita sei. Ndakamuudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiwana munhu wandinochekeresa. Ndakaedza mukomanashi kuti ndinge ndichichekeresa imwe sister yangu, because ndakanzi painge pachidiwa ropa rehanzvadzi yangu, but unfortunately handina kukwanisa kuti ndinge ndichizochekeresa hanzvadzi yangu nekuda kwekuti ainge ava munhu ainge ava kunamata. Even though I would discourage her and tell her kuti ndainge ndisingadi kuti ange achienda kuchurch, but ainge achienda kuchurch achiita nharo. Saka ndaiti kana kuri kunzi ndichida kumuchekeresa zvaitoramba mukoma, ndaitadza, ndaimushaya. Kana ndapinda mumba umwe maanenge ari ndotomushaya, kushaya kutoziva kutoti munhu aripi, kuzosvika ndichizoita give up. Nhamo ikatanga kupinda mumusha. Mukadzi wangu sezvo ainge ava kutozviziva kuti baba vakaromba, akandibvunza kuti taifanira kuti tinge tichiita sei kuitira kuti rugare runge ruchizodzoka zvekare kwatiri. Ndakamuudza kuti painge pachidiwa ropa rehanzvadzi. Akandibvunza kuti yake hanzvadzi zvainge zvichiita here. Ndikabva ndachizoenda ndikanotaura nagogo, vakandiudza kuti zvainge zvichiita kuti ndinge ndichizochekeresa hanzvadzi yemukadzi wangu, but zvainge zvisingaite kuti ndimuchekerese nezuva rimwe chete, aifanira kumbotanga ambopenga. Saka hanzvadzi yamadhamu yakazotanga kupenga kwenguva yakareba mukoma, kuzosvika achizonofa. Akangotetereka nesango, but tainge tichitoziva kwaainge ari. Inini namadhamu taitopota tichitombomutsvaka, totomuona, totomupa mari. Saka mari yataimupa ndo yaitoita kuti ange achiwedzera kutopenga iyoyo, kuzosvika vachizofa
Tsano vakati vafa tikabva tachizotora mweya kwavo uyo watakabva tachizoisa muhari. To this very day mweya waTsano tinogara nawo takauvharira muhari. Ndiyo secret yekutanga mukoma. Then imwe secret zvekare inyaya iyo yakaitika gore iroro iro rashayika Tsano. Makazoti muri muna December Tsano vakambonetsa sezvo vainge vakafa vachipenga. Munhu anenge akafa achipenga anonetsa kutsipika. Saka ndakazodzokera zvekare kuMondoro ndikabva ndachizopiwa mushonga. Ndakatosiya motikari yangu kuMondoro ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kumba, asi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kuHarare ndisina motikari. Saka motikari ndakangoita sekunge yainge yafa. Ndine tambo dzandakangodisconnecta ndikatanga kubata ndikati motikari yangu sezvo yafa ndava kutombomhanya ndodzokera kuHarare ndonotora mamwe maturusi angu, but kwainge kuri kunyepa. Ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizokonzeresa accident. Ndakatopinda mune rimwe bhazi ndichitoziva kutoti mubhazi imomo mune vanhu vachatofa. Saka ndakati ndapindamo mubhazi mukoma ndainge ndiine mushonga uyo wandakapiwa wandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizora muzasi metsoka dzangu. Ndakatokurura bhutsu dzandainge ndakapfeka. Mushure mekunge ndakurura bhutsu dzandainge ndakapfeka, then ndokubva ndachizozora mishonga muzasi metsoka. Ndapedza kuita saizvozvo ndikabva ndachizorara, because ndakanzi mushure mekunge wapedza kuzora mafuta awa muzasi metsoka dzako uri kufanira kuti unge uchizorara. Panoitika accident unofanira kunge wakarara ndiko kuti unge uchikwanisa kuzopona. Ndakazvimanikidza mukoma kuti ndinge ndichirara ndokubva ndabatwa nehope. Accident ikaitika, bhazi rakabheuka pakafa vanhu vatatu tichibva kuMondoro. Ndo zvakaitika. Accident iyoyo ndini ndakaikonzeresa. Zvakaitika muri muna December. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakakonzeresa accident mushure mekunge Tsano vavo vatanga kuvapfukira. Hanzi chipoko. Zvakaoma. Mukadzi nemurume kutowirirana kuti ngatichekerese Tsano. Zvakangooma hazvo vedu we. Asi ivo vanga vachitaura vachiti mubhazi mukasangoita munhu anenge achinamata, hanzi accident inotoitika chete. Hanzi mukangosangana mose munenge muri vanhu vasinganamati, vasingabhelieve kuti Mwari variko. Kunyange hanzi munhu achitoenda kuchechi, but it does not mean kuti unenge uchinamata zvechokwadi. Hanzi kana bhazi iroro rikanzi rinofanira kuti ringe richibheuka pakashayika munhu anonamata, hanzi bhazi iroro rinotobheuka rikakuya vanhu vakafa. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.